Umuja mani. Ndikuti kwa mfana yo.
wauti jikisa ngorole kuba mfana muri machosi ndaona kuti zenyu vanokoma ndikuzungisa Machido, Marina, no Marina. And it, Avanum Girachi, Guru. And I want us, I would want 30. What is it? 32. If anyone is 30. But why am I grown? Why am I grown? I'm kind of 30 in that was one of our Kiana and Bladders. But also, it was never to a bottle of that. I told you. What is it? And you want to. And the ones that you want to make a man and do family in my chapter and gender no no cigam genuine. That's over. Catu, Companeo, there's a mirror of it. In the number check of it and just a banana. Got Companeo and watch it on what 32 BC. Cold rooms and what I said, I'm a memoir and I'm a tea. Then there's a check of it, same thing. Was I a mother? I'm a mother. Ani namba tukwemda na kuti cheka but atiri tese dano kopera gas kaimi mazobviswa hembe zvaita sei mazotaka kubviswa hembe ah chamari wana ipapa manje chapters urwadza mai wana chamari madhamiri panhari munhu bvise ma same thing ndaira pamwe kwa bojeni abvise anzi pamakatesa chi same thing manyo kana manhu abvise ne tagging ndaira tagging ndaira ndichipfekera nini anhasam nazame no jerike unondoziva zvekupfekera ma same thing nano chapo bozi ukona zvai Was one of the last week. She went to be a mobile number. It took under another. It been on of no machine. You must give a second. And you want a man last week. Sure, I don't want an answer and an embana mojo. But one of a gara did you shoop and a did not fit on. Yes, you man. I said, But what happened? I don't know what I'm going to do. And I know Blair, and I got Z. Senna Famuka Vanuka, I know who Siko Maramuka came, Mamma Ribusan. Senna Famuka, Vanuka, about Namakus, that one I'm dead. I know my cousin got an invalid and Jadotor and I tell Pesaranma Purisa. That is our best runner, Jitro River. Nan Jada's Utor and Nan Jada. A prison double pays a case is
uchini ndichadanja mapurisa betatunga akatugare mahara ugare pamba pangu svika pauchada mapurisa kana akatunga to madhaura ndakaita nao amaikuziva vati angaimandika achinewo platana boi panaka ndakatoenda najipa sande ndandikaenda najipa chinoonekini mandi anda kutaura naye but aito azikanzi mudhara ndokuvapa mari yavo anganengoro zvicho sapatamanene 32 but donotsvaga imwechi ndovatabati ndakukumbira majaba ndakukumbirira ndoko ndokubhadhara yese chikwereti nechi kuti ndigare mumwe mwedzi inono ndabuda chi kada anoona panao ndaiudza amaikuzini handaasikataura because amaikuzini ndovangatichi midhiti tambombeki but iyo mutaura kuti mari yako kana ona yakashota tanga unobhadhara imba somewhere anditi wabhadhara waugara ikoko ndichazoyanda kuda mari yangu because pandakaita agreement newe kuti buda uende nemari wakaramba asi chikwere changu ndakuchida because wakaramba kuita se kubuda because ndakakutenda nemari ukaita se ukajamu mari yangu ndakui asi kana ane zvakakwana ngaakupe yangu chete ye 2 months iyi ndanobhadhara somewhere andichada or else tikupedzeranachi kumachiti right ndanekanda yakanodaro pana bhata gulezi ndakutema amaikuzva kutoti ha ndapedza ndakumuzvira dzidzi ha gulezi ndasikazosvika ipapo zvichadai zvi uzaku amusati ame zvinongoita mupenyu izvo zvichadai zvichadai amaikuzva ngaundidzo ndovaindiudza saka ndipanakablaya ndikablaya ndandibhabhidza vengore mani ndamuka ndandagesa kati right amaikuzva ande porisi ndandatora mesi ndikandiwe witness chodat ka right ndinyengo yakadai ndetsamba yacho ndoti nencwadhi yake chirakagirare ndinaitori mhomu ncwadhi ndina notezvino ndaipiwa nepolisi misi wa 9 imandekalasi ndoyanga itsamba yake yepolisi yakanyorwa nepolisi kudzanzi uya tigadzirise nyaya yenyu asi porisi yakanditaurira ine kuti zvaari kuita hazviite because kana makawirirana kuti ari kubuda plus agare mahara pamba pako because hanzi iripo hamishini verenga zita rake toripo vamusoro unoziva kuti ndakanodzoka unokumbirwa makanodzoka chi ndakanodzoka ndikamuteya unoziva ndakamuteya zuva rese ndiri padheni mese ndikatomutaura ndikati mudhani katomurara mbijana ndikatichi office kutichi ndikati mbana kana ndimupe tsamba yake mangwana toenda chi machiti toenda kupolisi kuti tigadziriswe nemapurisa dzedu mangwana dzenyu mangwana nenguva zvikati zviripo kanyorwa date 10.